Pana mashoko nina uri kutsviridza pana patiri kuona kuti zvirunzi mutungamiri wenyika aiwa aitaura mashoko ekuti I'm going to obey the constitution. Aiwa ndichati kana 2028 chinge yasvika no step down tinzi aiwa yangoda kungoavoida chaos aiwa pa the Sabc summit. Paizvezvi the Sabc summit zvayava over. Pane mashoko anobuda vachikritisizwa zvinzi aiwa vakomana ava vakanga varimo mucabinet since 1980 but vanyepedzera kuita confusion panguva inoi. Sana menda mashoko anobuda nyongwa panapa ndobva subscribe ulike utina on the bell icon. Pane this picture aiwa rapostiwa nafadzema ramuri kuona recabinet Robert Gabriel Mugabe pachina na Joshua Ngomo. Panosho idi Mnangagwa akasikiliwa kuona uko to the right panogwa pachinzi. This is a photograph of Zimbabwe's cabinet at independence in 1980. ZANU-PF insists that someone who was in government 44 years ago must violate the constitution and extend his presidency beyond the 2-term limit. The same people did a coup on Robert Gabriel Mugabe on staying in power too long. As we speak, the country is reeling from 49% extreme poverty, over 87% unemployment, and triple-digit hyperinflation. This country, once branded a breadbasket in the region, is now a basket case, as the masses are being fed by grain handouts from China, Japan, and Russia. We need new leaders. Panapa maida rikuitsanangura nyaya yakachiti aiwa the same ZANU-PF iriratidza kuita confusion vakambo visa Robert Gabriel Mugabe achiti aiwa asteya wakareba ari on to power. Zvoita kuona kuti idi Mnangagwa ngaramba ari on to power. Zvatiri kuona kuti vakomana ava havanyatsoziva zvavanoda. Vakomana vari corrupt. Vakomana vanongopusha propaganda dzotoramba vachiluta ma-state resources. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, so subscribe, kulike, pamwe chete on the bell icon.